ndavandati mira motikari idarike ndobva nditi amai chida venzivi pamhata penyu ndikati ndikaramba ndakanyarara ndobva zvanzi ndati pamhata penyu ndoda kukumamisai maindidhisa nasekuru wenyu kuti ndinochazvidhina muri imbwa yemunhu ndatokumamisai izvo zvinhasi muzosake muchinyengewa naana adiki ndatokumamisai pamhata penyu musuri wenyu mazinzwa ndoda kutaura chokwadi kandotaura chezvo ndomatukira akandiita mukomana nofunga ndakamira ndikaramba ndakamira ndikati nhaiwe kuri kunditukirei kudaro ini ndisina kana chandikuziva kunditukira upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko pamusoro iyi madai inini mukomana yarengeri svondo ndakauya uri musi wechina ndichibva kudhaweni ndanzvabva yangu yanga ashata saka isvondo bva ndati musikana ndandasiya muzukuru wangu pamba ndakati musikana svondo ndiriendawo kuchechi mazuva aita se yawanda vanzi gogo muchienda kudari mukunzodzoka toda zondokumba kwangu ndikati zvakanaka saka inini ndakadzika kuenda kumunda kwangu sezvo ndakafiwa nomurume mfute manhimanji ndakadzika kuenda kuona kumunda ndakadzoka kobva kuona kumunda so ndikasangana nomukomana parodhi ndobva asvika pagedhi pangu ini ndakadimbura sondiya pamufayadhi pangu ndobva atanga kundisedzama chidenzi ndikati watikwa handisi kuzvinzwa nemotikari iri kubva kuya ibva kuwadzanai ndavandati mira motikari idarike ndobva nditi amai chida venzivi pamhata penyu ndikati ndikaramba ndakanyarara ndobva zvanzi ndati pamhata penyu ndoda kukumamisai maindidhisa nasekuru wenyu kuti ndinochazvidhina muri imbwa yemunhu ndatokumamisai izvo zvinhasi muzosake muchinyengewa naana adiki ndatokumamisai pamhata penyu musuri wenyu mazinzwa ndoda kutaura chokwadi kandotaura chezvo ndomatukira akandiita mukomana nofunga ndakamira ndikaramba ndakamira ndikati nhaiwe kuri kunditukirei kudaro ini ndisina kana chandikuziva kunditukira sabo yakaendarisa mchitio kuli nyaya yenyi takanga kuchifoto chiya pano ikambotonga basi po yakatiza dali saka nhasi uno tazodzoka futi ati akauya kuno pano wakanzi mutongo uye ndova akuya kunasikuda kuya kuti kocho chifoyi kaka anzo kandituka zvavataura amaenda kwatuka ndakwatsura watsura zvavataura zvino zvavataura apa ndakatsura kumbura kutaura zvandakazvakaitira hanzi izvo kwavatsura zvavakataura kwete ndazvandokwabva ndakatsura zvavataura izvozvo ndakwatsura kuti kwamene zvamunoita muzviitirei amai avakauya kumba kwedu ishe aimbova shamwari amai vangu saka iti vakauya nokobva mwana wangu airwara inomira shamwari saka vaenda mbeta basabhuku vairamba vaenda kudarika sabhuku tikati tikakutonga makatonga takatonga akabvuma kuti ndakazvita akabvuma nyaya yake ndikamutinike chibhadhara amai wakura nda amai waka handiti ndikamutinini kuti ubvise huku yatatiki nematukira kuita amai achibvisa mbudzi vazviramba kuti izoye kuno ndikoti izoye kuno dai ndikati uri kuramba nyaya yabvuma bva ndaudza baba wacho ndikati nyaya yemakwira kwamakuenda kawo iyi nyaya yakuenda ndendati iri pachigarisano uno matukira kaita ndaamai waka hazvikoni kuti ati matukira ndikati kuti huku hawa dziriko ndobva akabva mukadzi wake bva ndituka ndikakutora matsamba akazara okutukwa nekutani mukadzi wake ndikakutora munhu makunenge kunyepera kana kuvenga isati wenge munhu totonga nyaya kuramba futi aiwa mupe mukana taurapo ichienda kudotaura amai avanga aimboya shamwari amai vangu saka vakave nepamba pamba vangu inini mwana wangu airwara neflu mwana akakuta akararama kakutera chi mwana munin'ina wangu akurwara ari kufa mwana wangu akasheka 3 years adarika ndikati aho ndikaudza amai vangu inini ndikati ona ichi ndozvataura amai vangu akangona asina nazvo zvadaro vakabva vauya rimwe zuva amai vantu vakasvika papendi chitsura mukadzi vangu vantu vakanga vachisvika pangu havagare zvakanaka ndikatsura madzimai vangu ndikationa zvikuitira ndopandakasangana naamai ava ndichiendako ndikavataura kuti imamai senezvamunguita izvozvo ndopandakabva nyaya yakabaidzwa mama kwasabhuku sabhuku vakatonga vachitaura ndizvo here handakupiwa mukana nyaya yakangorenga yakarekera kusaiti kwangu inini kuti aiwa uri mudiki watuka amai chimbandara mombe nyaya ndatopedza kutonga zvadaro sabhuku avo vakatiudza vaivetaura private property yemukadzi wangu inini ndanopfeka matrauzi anopfeka mamini handazvere zvinoshamisa here vasiya nyaya yakutaura vanzi tsurei vana venyu vapfeka matrauzi varoora vavo
vanopfeka manikini mamini matrauzi asi havazviningini vakaona zvomukadzi vamweni hamuiti zviripo here Alright. tabva mukudaro ava mai ava ndikadzokera kubasa Andimusadari makubu. Okay. ndapedza kutaura Itaura. ndadzoka kubva kubasa amai vakabva vadoro ndocheka mukadzi wangu nebanga zvikanda kuisire poison christmas aitombokwana mune mafumwe angu anafanira kutofa madzimai angu akandifonera ndichada kulexo zvikandipewa mari oda kupolisi ndikati koendawa zvikanzi ndaida kuchekwa nebanga zvandozwa poison ndikati alright indiri kudzoka pandakauya tikandoripota nyaya kupolisi ndikatovatora batapiwa tsamba nepolisi kuti enda kupolisi uko vatira nyaya yedu mangwani zvakanzouya nawo tikabva ndavaina tikapesana patime isu moto yedu yakafa iyo vakazobvunza kusvika vatitara kupolisi zvakanzi nyaya yatikoza kuitonga ndaenda kwamambo kana abva kwamambo toitaura toitanga kutaura kuti vaida kuti chii chakaitika totanga kutaura nyaya yedu mameseji avari kutaura kuti hanzi iye ndambowe vabereki vomukadzi wangu vakataura vakangoti zvizva Ona vaishandisa foni yani. foni yavo ndiyo vaishandisa Vabereki vemukadzi. vabereki vomukadzi Iwe zvaunotaura zvinofanwa kuve zviri muno. Chii chaunoziva meseji yakanyozi. aina ndingoisa meseji Saka saka usataura zvausingazivi. Naitomubvunza newewe. Wati wewe vakaya kumba kwangu vaishaudha mudzimai wangu ndozvawataura. Ndozvakakupa chii kuti uzotuka munhu chi? Kozikaya papa pasina nyaya yaka hawaya vatuka. Asi paka pane nyaya mira iwe ngomana. Paiva paita nyaya yauri kupomera mai ava kuti vakamboenda kumba kwangu vachidai. Saka wakafunga nyaya yekuti ndivatuka. Uda kuramba chima kuti ndakuvatuka. sabhuku ndakanditi iwo bhadhara ndakamanikidzwa azviso zvangu zvandikaita zvakanzi bhadhara tokupaririza sabhuku nedaresa nekomiti yake ukatenda here nokumanikidzwa kwacho ndakakota haura mani chatsvaga ndozvandakataura unatanha wakazotora kunzi uye wamanikidzwa uchiratidza kuti zvandikuitiswa handizvinhu inyangaziva hamunotaurako hausati unotaura kutora oneka kuti munenge munokireta kuda kunzveka zvakunyanya zvakaitika ndezvekuti avasabhuku vakatomifonera ndakatoenda vachitaura pane munhu akatuka ndakaona mai ava vakagaradanisa ndobva ndati anisabhukuaada kunamba watonge nyaya yekutuka inyaya yekuti ndinofanira kugara asinai mugarakafunda vana veimotoa ndakadzi ndakati mudaidza mwana wacho akatuka wacho auye pamba zvichiwa sabhuku takatuma mupurisa wasabhuku kuti aende kunopedza mudzimai angaenda akapindwa ndokwandaveru maviri tukati ndambasamo vaivanongovatanga kuya kudare zuva 15 makuya zuva 15 ndativaiteera futi ndakavateera kuti vauye kudare havana kuuya ndobva ndazoteera futi pechitatu ndichitaura nababa aaaroa abarongomaa tibaba vana izvo vari kuita inyaya yekutoda kutora mugadziriswa mugadzisani zvakanaka munomuvhunisa muntu munofanira kuya kudare nevana venyu kuti vana vaite sematombo zvakanaka anoona kuti vachauya akazouya kudare mukomana uyu auya kudare kunoku akangosvika akabundanina panapa ndobva abuda achida akamari haina anganzi kudare atsvadzimaakuda akazopuwa default judgment akazoita kuti vatozoona nyaya iyei kuti vese itokuita kuti pamusoro paizvozvo pane mamessages tsamba ndofunga dzaanhatu kana dzekukanganisa dzakasenderwa sabhuku mumabereki muzieni ndobva ndataura pamukomana uyu kuti munoona kunyine mwana wenyu wauye kudare muswa nhasi 16 tabvaapesezvose achauya kushandisika kuti nhasi kuti iyeyu anouya panopadare ari wegare asina mukadzi wacho ndakutaura kuti imwe nyaya yemaminisireti yakachita kuti inini pandakaenda nyaya iyi yakataurwa padare babava vaivedu vachiti ndinoona wachandimugoni anokutonga unenyiwo babava vaveungomwana zvechokwadi kana toda kuti mubatsirike nekare taurai chokwadi kwete kuti inini munoda kusvika muchitenderera sokuchitendedza dare ndinofanira kutsvagwa nechokwadi mutorwa amai avo munhu muchikumbira zvedzera nayo mukubira upenyu huita kuti Amai anovatuka ka. kuite ishe Saona mosha. aishe Maizvozvo. amai ndako Amai mada kuti munyari kuti.
munena raumbudzo mukasi munotongoyo naye baba amai unotonga dai iwe cha unotuka saona musabuda wakatsura uchi ndikati amaisiyene nezvamunoita imwe vane meseji ezvikomba zvavo zvavaiti vakatira nhamba dzezvikomba zvavo vaiti dzakaramba obva wati amasisteri nditirai nhamba idzi dzikabva dzaita saka padzaita ndikazosvika ini ndikibvunza mukadzi wangu ndikati ko nhamba idzi ndedzani idzi zvikanzi nhamba ndedzanheri idzi zvikomba zvamaiwa ndikati afona tini aidaro ndiani mukadzi wangu vakabva wafona ndakabva ndadaira wadaira iwo zvikanzi handiri parodi ndikaita senezvo ndipo ndikazerworaiti mumwe asi mukadzi amai mune murume pamusoro aiwa pindura mubvunzo ndakafiwa murume wanga akafa maimai amai swindira noise amboita noise rega chida kurumba inoita se saka mimi toda munhu akafara mune murume here makafirwa wada kuti wadana nani ndobvunzo wangu wokutanga chikomba chaona chidii chimbomira asi ndapedza eji yamai ava havasi 70 years ka havasi 60 vamwe mafuti something or 50 wada kuti wadana nani chakaita chokuti mukadzi mubvunzo wada kuti wadana naniko vanokwa huta chikomba wada kuti wadana nani mukadzi wangu waizokunikira mameseji mukadzi wako akamanikidzwa kushandisa foni akamanikidzwa mukadzi wako iwe mfana inonotaisa mukadzi wako nhasi pedza wanuika wagara wakatarisa so uzoona zvaari kuita uzodzoka muno mushamba bwai iwe kai mfana ngwara murove mbudzi dzake dzokutuka mahamba makadzi umane kuti haasiye bhatye padare saka makamurova mbudzi ngani pai mamba makamisa ngani mombe mbiri dzoramba dzakamira dzakadaro ziya zvinhu zvekutamba nazvo aichisaizi yako amai yako ene unoudza mukadzi wako batsirane kutsvaga zvinhu izvo uyu mupana murimiro ibva mamupanguva nguva ine basa mune vanhu vana vadiki varimo kana vachiteerera uida kubi kupi nyangu yakaiswa polisi ichinziwa wada kutisa polisi yakati mobzoka ndakakuvapi kupolisi kuinda kurambidzeni inda kupa mutongo kuti zvinopfekerwa hembe zvatikavharira kunongo kana chigure chacho chinopfeka hembe chinopfeka chakangotamba chiri pedzi ndochiruwa mombe mbiri nguva yanhatu iwewo watamba zvigure zvako usina kupfeka saka ndinokupa mushonga wako vana nzvimbo maugere kupokana sio ndakatuka ndabatuka nzvimbo maugere verenga message kwani wataura wakati zvoni ndakavafonera wakati vari kuroti ndakavanda vaendera kuroti message iyo vakafonera vachikomba chavo vachifona madzimai inewe vakatazvinoenda kuprova kuti mukadzi asi kudana nemunhu nempana amai apa akaita nechikomba amaitarisai kuno maseru vengwana akaipa stere rumudai amai apa akafona chikomba chavo pane zvakaipa here zvavakataura akafona mufoni yemukadzi wangu vane zvakaipa here zvavakataura vakumbira mufoni yako ndipo akataura kuti munhu amukuda kufonera ari pakati mufonere aidaro ndiani mudzimai wangu saka kwakapruvha ndaamai avo zvine basa rei wakadzimai wako kana daizeti amai avo aenda chifambi akavapirei foni zvimwe zvinonyaraiwa kumwana musangoda kuti zvichazvikira pese pese iwa uzive kuti wakanganisa unoenda kuna sabhuku kuti handizive sabhuku akazotanga kutaura akarereka wati hauzive kwaunoenda ndanzwa chibvunzwa nemadhara kuti kana wakanganisika unoenda kunani wakati handizive unogara nzvimbo mani iwe unokoinda polisi saka nhasi yangu ndakuti ne mombe mbiri yokutuka kwakaita amai saka uda apiwa udaenda kupi kana usingazivi kwakuenda apiwa unoendwa kupi ainoda kupolisi from my court saka ndaida kuti ine panyama nile kwe cheka abadara samon adibadara ndikumbira kuti muite judgment yake mangwana ndoda kukudzidzisa munyika muno ndoda kudzidzisa kugara nevamwe zvakanaka pakumana chiketo ende mumba kwamunhu mangwana usatiite zvinhu zvatinge singade kuita toda kudzidzisana kuti tidzidzisane hapana nidi kuti tikupe mombe tiite mombe mbiri kana wazvininipisa pamberi paamai avo ngasa ukazoomesa musoro usingaite zvakanaka unotipa kuti tikudzidzise kujeri ukaomesa uchiziva zvaunoita upuwa makore kana mwedzi unopuwa saka ndoda kuya kumba kwakumangwana endai vakomana ndinda kupai simba
nyora judgment iyoyo. Asina kupoiswa. Amai vasina kubhadhara chinhu chemeseji yamambo, endai kunobata zvinhu zvekukomana muripire mhosva yaamai avo. Bataura zvi. Mwana wenyu? Mwana wangu. Ana mombe. Aiwa dzenyatibata kasi makaita zvonoita todzibata. Toda kuti vana vadzidze. Muri kuona vana vese kuti vakudzidzisa vakuita tsika yakaipa muri mushamba, vauraya, vaita zvakaipa, wakatarisa vana vabereka vanozoita zvavakuita zvavakuita izvo. Siyai tinangana nemwana wenyu nana kubvunza mune mombe. Manyorwa asamoni here kumapinda pa muri witness ko muri ani muri mubereki ngaitite zvinhu zvakanaka. Ndofunga kuti otherwise mutora nyaya yekuti mambo mwana wangu gadzikisa kumberekera rapo pugama Mwana yandikuda kuregera. amai mavinge Mavinge. kama ita zvaita iwe. mavinge Mashoko yanditaurira. dani mavinge teererai iwe mfana Mashoko yandiudza ka. chimbomirai kamai munoerei kwemamai Ndiri shuva. shumba pavai kare pavai Gare mushe. zvakaita zvamabhoi mazi pavai naiwe mfana kumberekere nokuti mangwana wakusendiri padhositepa babako mombe dzayo hauna babako anadzo ndo zvandiri kutora saka kumberekere uchikumbira zvakuziva nenyaya yei ukutoa kuti chii uchivati chii uchivati chii zvokuti ndo zvandada kuti uchitaura zvinoti kudii uchiti chii taura uchiti chii pedzesa taura zviri kutukai kuti panhu atapenyu kuberekere mise mombe nembudzi tinoda munhu ane unhu hwakanaka unofunga kuti dare rinopenga tengwa nyaya dzakawanda stereki vanhu vakaita kunge munopenga isai mbudzi yesabhuku pamusoro paizvozvo haana kurespekta sabhuku kwakunga kurerusira stereki isa mbudzi yoda kuti iende kuna sabhuku hadzi inokubereka yekomiti mazvinzwa haise nyama toda kuti uone zvibereko zvemhosva zvichikura zviri munharaunda mise mombe nembudzi tarivhesa judgment ndi mombe nekuti anga akarohwa default judgment dzidzai tsika iyi kuita tsika yakanaka baba mazoona ndo nyoka dzamune muchirera mufunga kuti isu kuviri iye haisi kuviri imhungu inouraya unonoka kuenda wafa Tuze muroro mamisa muroro nyacha kushauda zvikuti muchazo. inonosaina angasaina saini ipai samoni mukadzi kana asina kuve baba ende muudza muroora wenyu kana asina kuve kuti kumurova default judgment wazwa here gawe kupi dare mzwa 2 musasiye vanhu vari munharaunda vanoita zvakaipa kuti nharaunda iipe zvimbe kwabushi nevanhu vanotukirira ine mahure pamusaka paiyeyo wakakura wakaremara here pakutaura ko vanosaudza mazwi akanaka zvitutsi zvese zvirimo mukurarama asi unosarudza mazwi akanaka ekutaura kuti rurimi rureruke sumuka ubude muno munyingiro sana kudzokerera pamombe mbiri muisei muswa uyu dombani ndinoda mombe iyi end of march nembudzi yayo mbudzi mbiri uyu ndonotuka kuti wakadzoka kudara wakuwaka upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko Bars on bars on bars. Zigo coming through with the bars. Anyway.